ichatanga kuverenga oregai vanhu venga nechirungu vatange tozonzochishona vochishona nezvazviri kuchirungu hachina chino chakatwista mavare kuti akavengwa nechishona you cannot get the sense chaiyo chaiyo zvinozvakaa chirungu chiverenga tiverengere nechirungu listen very carefully nyatsoteeresa Ecclesiastes chapter 11, verse 4 and 5. Farmers who wait for perfect weather never plant. If they watch every cloud, they never harvest. Just as you cannot understand the path of the wind or the mist of a tiny baby growing in his mother's womb, so you cannot understand the activity of God who does all things. You never understand the things of God. You cannot understand the ways of God. Lowo onanzelela umoya kayibuhlanyela lalowo okhangela amayezi kayibuhlanyela I like this version manje I like this one in Ndebele it's a very good version Lowo onanzelela wathi onanzelela wathi kayi kuyenzani kuyanyela yikuyina ngahlanyeli because uyinanzelela chi uyananzelela umoya Lowo onanzelela umoya kayi kuhlanyela Yena o yena kufanele ahlanyele but uyayekela ukuhlanyela because uyananzelela u This is very dangerous and disastrous It's a pity and shame It is so confusing Mwari ngati batsire but this service of today Chimirengiriwo mapedza pedzisani Bye Njengoba ungazi ukuthi impilo iqalisa njani esifini sowesifazana okhulelwe ngokunjalo kawazi ukuba uNkulunkulu owenza zonke izinto usebenza kanjani Chishona chinoti munhu anomirira kuzotanga kuita basa mvura yanaya haana chinhu chaanodyara uye haana chanokowa iwe hauzivi kuti muviri nemweya zvinogadzirwa sei mudumbu romukadzi ane pamuviri kana akazvitakura naizvozvo haugoniwo kuziva kushanda kwamwari akasika zvinhu zvose Amen. Amen. This is the yoga. Ipapapa tatopedza CD. A lot of people vane mubvunzo. Ipapapa vanhu vanenge vachinzwa kuti ndinosidha zvigoita sei. Ndinosidha chichinyazo zvinofamba sei. Index 100 yosamba pa. Utano hwacho ndohuwana sei. Solomon watibatsira panapa. Ndivengero nechirungu. Ecclesiastes 11, verse 4, 5. The topic sentence says bread upon the waters. For whoever watches the wind will not plant, whoever looks at the clouds will not reap. As you do not know the path of the wind or how the body is formed in a mother's womb, so you cannot understand the work of God, the maker of all things. Kana seeds yako produce nayo ibati leko kwekuti weather awunda kuya nayo weather yifoni tinoreka kwamba chenga mama wokwa zvinoreka nayo mama yekuti zvinotora hambo nezvi zvinotora obedience
kungouya kuzoverenga it does not mean ndivagona kuverenga kuno vanogona kuverenga vakawanda but zvinotora humbleness and obedience kugona kunzi ukakumbirwa wouya kuno mberi saka ndokumbirawo without jealousy varoverewo maoko ndati ndinokumbirawo without jealousy itase kuti mwana wako ndiye apasa mwana wako zvakaita izvi mudikanwi zvinotokosha because hakuna sinagoni kuverenga bhaibheri anaro panapa but inyaya imwe ngo yekushayiwa humbleness ndizvo and also humility and obedience saka zvinotendwa tikange tiine vanhuwo vanenge vachinzwa mutungamiriri ari mberi not only mufundisi every leader kana ari mberi akataura chataura vanhu vakaresponda mwari ngakudzwe because zvinoda humbleness humility and obedience. Amen. Amen. Ndoda kuti kana wagona kubata chiro kabata hako foni kana wauya neenvelope seyangu iyi just bata envelope yacho iyoyo wotsinzi namaziso ako kune vasiri kunzwisisa gore rino iri you only succeed by following instruction your Jericho can only fall down if you follow instruction because the instruction yakapiwa Joshua it's nonsense how can you march and expect walls to fall down but you have to follow instructions my instructions might be stupid to you they must be not logic illogic it's senseless to you ndinogona kukudza zvinhu pauri iwe because zvati uneka kudzidza kawinako une life yawinayo une imwewo status yawinayo ndoziva ndogona kutaura pauri zvoita kunge upenzi but ndokukumbirawo mwana wamwari chimboterera zvinenge upenzi izvozvo ini mwari wopanda pakandiita mufundisi ndakaona seupenzi kuti nekudzidza kwanga ndiinako ndakapasa Cambridge ndonzi enda unonoparidzira vanhu usingabhadharwi kana vada kukutenda wokutenda hazvina logic but ndakazvitenda ndokuzvikwa ticha anoti usiku hose tanga tichiredza hatina kubata asi ishe mataura ndinozviita dari umwe munhu ataura ndamudza kuti get away you fool but ndiri kuita nekuti ishe ndimadii because hazvina logic hazvina sense ndodziva randanga ndichiredza usiku hose and Peter was a more experienced more qualified fisherman ana chabata but instruction ikuti mudziva iroro kanda ubata mudikani I might be stupid kwauri because I know vanhu vatenatsika ekudiscussa kuti this way vikana mfundisi what does it mean what does I know you are an analyst you are good at criticizing and analyzing I know that but 2020 listen, just follow instructions. Allow me to be your Joshua. Who knows God says, uchagarisa vana vanaka. Vana vane nhaka yavanofanira kugara. Saka whenever I come here, ndinenge ndichinzwisisa service inoyi. Pa plan nenga sinefara kuti never ange ndiri kumudzinyati. This examiner, a preacher, mufundisi. But izvozvo ndati ndichazvirega I know kuti musikanzwa zvitenderwi but for the sake of you because of this service ndikarega kuenda amen. Amen. I value this service I'm asking the spirit of God to connect you to the spirit which I have ndichakumbira mweya wamwari kuti connect to service inoyi I'm not just preaching I have a seed and it's a special seed which I hold. And I'm going to say some of my seed so that you will learn something. I don't preach things which I don't follow. And chumani izinto engazenzenga sengathi ngidiliwe. And chumani izinto ezingathintanga. Ngani chumani ngachimara izinto enyi ziyana intithi zingithintile njalo.
So ndikuti every instruction inopiwa not by only me. Every preacher kati simukai, weva imaoko, weva. Ndikunzwikwe church. Because ine am here to help people. Ndikakubatsira vanhu kunzwise tsika dzemu church. Kune kumwe kusakwana kunoitwa nevaparidzi kana chiparidzira. Chimbosimukai. Chimbodai. Ipapa zvirikudzwa doctor. Zvirikudzwa nurse brigadier. Zvirikudzwa general. Zvirikudzwa chef wokubasa. Kunzingo weva. Unokona kuweva mudika ukashaya humility. Ukashaya chinonzi obedience. Ukashaya humbleness. Muchechi munoda munhu anotevedzera. Because muchechi atifambi ne reasoning. Though my signs are equal to famba ne believing. Amen. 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 I know Baba ndatobatsira one, five or seven. Ruziko. Pane vanhu ndatobatsira vachongwa zvimwe zvinhu panapa. Zvichavabatsira. Because why ndichiparidza zvinhu zvakadai mufundisi? Why manya yekuparidza muchidai? Because ndine shungu kuti nai Mwari vhangera tiri kuparidza why risingashanduri vanhu. Saka every time I ask God for revelations and I ask God for prophecy, kuti what is happening God with this message? I know pane pandinonzwa ndichiparidza ndomwe vari kudwala pane zvavano vanga vari kuvanozvinzwa kuti kune zvakazvichitika. Uchinzwa kuti ground ndakamira riri kusheka. Uchinzwa kuti Jesu vanenge vadzika vari kufamba panapa patira apa. But no poor kona my results are single one nigga. In ye kuti I have to ask God to Mwari. Am I not called? Are you not there? Shokureni mkulunkulu ini zwi nako. Kaliko, aso izwe kini so yini. Yiku kwe jisa yini mkulunkulu yeku kisikwenza siya zala yini la. What is happening? But mbo sinya nchilo jahai. There is A and B and C. Amen. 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 Bata ufari nyako. Bata sidi nyako. Not just a seed nyako. Can also not seeding, which is that thing I encourage because when the day comes, the joy of Jara, that it is ever nasla ne couch, always behind and always doing things late. In Zwakuti, Zwara Tawot, it's an appreciation, it's a welcome, young fundis. Be there and you participate that day. Rakana Matir, one is a writer, and this Kukurami that we are there next Sunday. No, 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 I'm not saying that. But Nukuti Chit is our Kura. Because next Sunday, there is a special service with Panapa. A very special service. Panapa for 8. It is special for you. It's one of its own kind. But it's a very, you have to attend that service. Yatu rine zvimwe. Bata offering yako. What is na maziso ako? Close your eyes. If you don't have any offering your seeding, just grab the right hand. The one you know bless kwa Mwari iyoyo. Kuti Mwari ndo zati seed munondipa uye makandipa iriko. Because I know that my seeds also nea kuno mzumwe. Jisida pa mwezumwe, pa TV, pa whatever. But I know kuti your hand is going to help seed. Uroko wako isa ndo sabweza. Sisa babu, olonye uluto. Niti isa ndo sabweza, siwambi isa nyuri yako. Nga usiwambi isa nyuri yako. Niza zama, ukuluma, maybe nesikiwa oronge sindevele. Nweza tanganisa. Mazwi, I don't want to match. Chiti zina maziso ako.